Hanzi kuri seiwo kwaunobva sununguka hako muzukuru kunyatsotaura nasekuru. Ah, kwatinobva ah, matambudziko. Muri kutya here? Ah, Tinambosvika pakadai. Haiwa unjaira muzukuru. Hausati makupinda matare? Ah, ndisati. Wakapera kuchipatara? Eh, ndakapinda. Wakanga wanyorera tsamba kuti ndauyeko? Ah, ndakangozona ndava. Ndizvozvo. Matare nechipatara zvakangofanana kunyorwe tsamba kuti ndibikirei sadza. Ndakuuya. Nhamo nematambudziko. Zvakanaka. Nhamo nematambudziko ndozvinokusvitsa munzvimbo dzakaita saidzo. Handiti ka? Tinotenda. Idzodzo mutupo ndiyani? Oh, Shumba Charumbira. Kuzoti Charumbira hausari rimwe zita kuti Shumba ishumba. Ah, dzakasiyana. Ah, Dzakasiyana. Ah, dzakasiyana. Asi mhuka yacho haisi imwe chete. Mhuka ndeimwe kasi vamwe vanozviti tiri vanhimi, vamwe vachiti vanjava, vamwe vachiti Asi mhuka ichi ndeimwe chete. saka dzakafanana. Muzukuru, ndambonzwa zvinzi hausati wambopinda mumatare. Kuwapfugame wakamboendei kune vanopfugama nemabvi aya? Eh, ndakamboenda. Wakamboenda? Eh. Iya. Muzukuru, mukati memusha wako, dzinza rako makare kare ana sekuru vako maitwa chivanhu. Wakambozvinzwa? Eh, ndakazvinzwa. Wazvinzwa nanhasi chikaranga chiri kupoterera muhama dzako, uyo ane chivanhu, uyo ane chivanhu. Hey. Akomana imi kaimi. Unoriziva here kuti kune vamwe vanoti vane chivanhu mukati memusha? Eh, toziva variko vanotodaro vakura. Unoriziva here kuti kune vamwe vanhu vanoti vanoitawo matare sesu maitiro atakaita aya? Ah, variko. Iya. Asi unorizivawo here kuti kana munhu uchinge wakuteka idza rematare risingaziikani nehama dzese uchiita tunhu twako nekuseri uchiti une mudzimu kusina ariziva womukati medzinza rekwako ndo riri kuitwa nehama dzako nhasi. Totenda. Wakambomwa zvinokora muzukuru? Hanzi wakambonwa here zvinhu zvinodhaka? Eh, ndinonwa. Kasi ndakatanga kunwa gore rakapfuura pambosa pa ndanga ndisingani. Chero wakamwa nezuro izi tinongosvika tichizviona. Chero wakamwa makore akapera izi tinongosvika tichiti ava vakamwa chete. Handizvo? Ukanzi wakambodya nguruve here? Unodaira kuti ee sekuru ndakambodya nguruve. Handizvo? Zvakadaro muzukuru, ndiani akakupangira kuti une mudzimu? Vanhu sekuru ndiani akakuudza kuti une mudzimu? Ah, zvakauya kuri kuhope zvichiitika zvandisinganzwisisi ndikatanga kuda kuzviona. Mira. Hanzi mirako. Unonzwa mazwi mukati menzeve dzako? Ndinomanzwa. Anenge achitaura kuti kudii? Anotaura nyaya dzakawanda. Handingatauri kuti shoko rimwe chete, zvakawanda zvinotaura. Nyaya dzemukati memusha? Hongu. Zvino nhau dzemukati memusha idzi, kune here wawakambosimuka ukanotaura nyaya dzemukati memusha? Eh, variko. Vakati chii? Vakati takazviziva kuti zvakadaro zvichaitika, vakapedzisira vakuti vakawanda vanorwara nepfungwa mumhuri, neniwo ndinorwarawo nepfungwa. Saka vakataura zvinhu zviviri zvandisinganzwisisi. Muzukuru wangu, iwewe remudzimu uri kundinzwa? Unaro asi harisati rasvika nguva dzacho sekuti nhasi tinobudisa mudzimu unokudai. Wakambobuda? Hanzi wakambobuda here mudzimu? Ndimazviona. Muzukuru, ndinofanira kubatsira nechinhu chinonzi chokwadi mukurarama kwako kuri kuziva. Mudzimu unawo uri kuseri asi hausati wasvika kana kuti hausati wakwana nguva dzekuturuka kana kusvika kuuya kuti ndagara ndaakutaura. Asi mudzimu uri pai zvako? Asi iwe chikonzero chako ndechekuti waita veukama vari kupiringisha kumberi kwenzira dzako. Ukataura veukama hwako kuti ngatifambei, unoziva kuti vanokurambira. Vari kuramba. Vari kutoramba. Sei vachiramba kufamba newe? Ah, Ini hangu mukufungidzira kwangu patakafamba kamwe chete ndiripo pane ndopavakabatwa. Asi vari kuramba kakufamba newe? Vamwe vakatotaura kuti ngatifambe kasi kana ndiripo ava ndofamba kunguva ndisipo. Ndo pandiri kutaura kuti kune vari kupiringisha nzira dzani dzako. Nhasi raunoda kubata nemaoko ako harigone kufamba muzukuru. Kwanzi nhasi chaunoda kubata nemaoko ako hachigoni kuva chinoenda mberi kana chinofamba. Mhinduro ihongu kana kwete. Ichokwadi. Nhasi hongu iwe kana ndakakutarisa unobata mauro unobata nemaoko nemanjee kwako. Asi kuti nditarise kuti uri kubva kupi uri kuendepi ndarishaya. Uri kudzungaira. Totenda chokwadi. Unoenda kumushando? Anoenda kubasa. Ya, ndinoshanda. Chicha chinozowanikwa pamusoro pebasa iri. Anzi chaunozogona iwe kuwana pamusoro pebasa raunenge waita chii? Ah, zvinongoparara. Une mudzimai? Handina. Chii chiri kukonzera kutadza kuroora? Hanzi chii Hongu haana mudzimai ka asi ndiri kuona musikana aripo. Hanzi hongu uri kuti hauna hako mudzimai asi pane musikana wandiri kuona aripo. Chokwadi asi hazvina kuti ndizvinzwisise mina ndizvinzwisise. Unofarira kugara wega? Handizvozvo chokwadi. Wozviti haa ndega ndakakwana ndakadai. Chokwadi. Nekugara uri pako wega uchichema. Chokwadi. Kuona uchichemei? Ah, misodzi aya haibudi asi kuti haa ndongoona zvekuti kana ndiri ndoga zvinenge zvakanaka. Ko moyo wako uyu ukazvifunga kuda kuzviuraya ipapo unoti hama dzako asara dzichidya sadza here? Unofungira kuzviuraya iwe? Haa zvinongopinda mupfungwa dzangu. Zvekuzviuraya? Ah, uchafa manje. Zvichauya. Kwanzi uchafa Zvichauya. nasekuru. Zvichauya. Kana uchiri wati hazvisati zviri munzira. Wozodii? Hanzi kana uchiita hazvisati zviri munzira kana zvazouya unozoita sei? Ah, yatongova chenjedzo. Kana iwewe wakambotsvaga machira echivanhu? Hanzi wangotenga here micheka yakadai yechivanhu? Yechivanhu handina asi yandakangotengawo zvangu ndiyanga iri yechipositori yechivanhu handina. Yechipositori unoenda kuchechi? Ndaienda kuchechi ndikabva ndazvirasira kure. Wakazvirasira kure nechikonzero chei? Ah, ndakaona sei zvaindipa matambudziko. Zvekuchechi zvacho? Totenda. Ya. Chinhu chekutanga kana kuti chimwe chinhu chandofanira kutsanangurira. Hongu iwe upenyu hwako hwakakuomera. Hongu chikaranga chiripo asi hachisati chadzika pauri kuti chinyatsoti nhasi kuti tingati nhasi tinodaidza mudzimu nepo. Uchine nhambwe yekuti uye. Asi ranhasi randinofanira kupa chenjedzo. Nzira dzako dzese vakanosuswa neveukama hwako vamwe vanobata bata nevamwe vanoshereketa mukati mekurarama kwako. Ndinoimba pamunombofamba munenge munotsananguriwa. Kati unenge unozvicheneserwa pachena kuti ndiwo mabatirwe ehama dzako dziri mukati memusha. Ah, zvinhu zvinongoiri pachena kuti ndozvavari. Asi zvadaro muzukuru, uri kuona machira andakapfeka ayo. Haungotangi kuti nhasi wanzwa kuti une mudzimu wongonomatura woisa panyama dzekwako. Zvinobayisa. Kana usati wasvika pamhimo yatinoreva isu kuti ya apa manje takuchifambidzana neremanake. Iko zvino uchiri kuda munhu, uchiri kuda kushandwa kuti mudzimu ugone kuzoti kana uchituruka wozoturuka uchidini uchiuya. Wakamboturuka nekuti handisi kuringidza mumaziso mangu dzimu rakamboturuka. Handina sekuru, handisi kuona mudzimu wakambouya pauri kuti wakaturuka, hongu kana kwete. Ai, ane angu hayo kuti nditi ndakambova nakusangana nazvo. Saka akakupangira kuti une mudzimu here? Ini kuti nditi ndine mudzimu handina kuboka asi kuti pane izwi rinotaura richiti ndini ndakarara. Kuti une chii? Richitaura kuti ndini semaitikiro azvo sekutaura kwatinenge tichiita kwatiri kuita ikokoko. Ndinenge ndakazvitarisa zvekare kutaura nyaya dzinenge dzichitaurwa. Asi kuti nditi mudzimu wangu nditi ndine mudzimu ayo. Zvakanaka muzukuru sekutsanangura kwandaita. Mudzimu hausati wasvika kana kuti hausati wakwanira kupfeka pauri chaipo zvakazara. Uchiriko zvawo kwauri asi uchasvika nguva dzekudini? Tiri kuuya. Ndichakusesedzera. Unouda here mudzimu wacho? Hanzi unouda here mudzimu muzukuru? Ini kuti ndirambe handingakwanisi nekuda kwematambudziko nekuda kweizwi zvaraitaura kuti ndikasuduruka pauri uchaona vekukama zvavachakuita singazi kuti ndiwo mudzimu here kana kuti izwi zviri zvakapatsanuka. Aa mudzimu ndiwo muzukuru asi ndati wakapfeka horait asi hausati waturuka kuturuka kuita sezvandiri kuita izvi tichitaura zvatiri kuita izvi tichitaura handizvo hausati waturuka kuti tizoti nhasi mudzimu wakutaura asi kuwapo uripo zvawo mumusha mako munezve vari kupanda matare sezvandiri kuitawo ndakagara pano totenda variko Chiri kundikahadzisa ndechekuti muri kudhonzerana mudzimu mumwe chete uyu. Ndo zviri mumusha mako muzukuru. Umwe ari kuti ndini ndinawo, umwe ari kuti ndini ndinawo, umwe achiti pano pano. Kuchengetwa nemudzimu hamurege, muchachengetwa nemudzimu nekuti mudzimu iyi ndiye mumusha menyu. Muchachengetwa mugovhumbamirwa naye mudzimu iyoyo. Tozoona nekupera kwemazuva kuti watichati chaiye chaiye zemo iri riri papa raturuka takurombera kuchinjanisa maoko kudai ndeupi. Pari zvino hatisati takumira kuti uyu neuyu neuyu tinomirira mudzimu haukumirwi semombe yedongo. Ndingaumbe dongo rangu pano ndotanga kuti huu kuita semombe. Mudzimu haukumbirwi semombe yedongo. Kana uripo mudzimu unorovera wega. Ndiro changamire. Kana nguva ikakwana mudzimu unorovera chinyi? Oga. Totarisazve kuti mudzimu iri chikwambo iyi ingozi chinyi. Tikaona uri mudzimu todzora zvedu manje ana Shumba. Toti tasikwa. Uri kuzvinzwa muzukuru? Tozvinzwa tinotenda. Mudzimu iwowo uchengete ende unokuchengeta, unokuvhumbamira nguva dzakareba, asi hausati waturuka, uchauya zvawo uri munzira. Radaro muzukuru, ndinoda kuti usafamba uchifumura hapwa dzekwako kune vehukama kuti haa ndakazonzwa kuti ndinawo kana kuti ndinawo kana kuti unonzwa mashoko kwako kune anonzi mapfumo murodzerana. Kwanzi nasekuru usazofambe uchiudza hama dzako kuti ndakazofambawo ndikanzi ndine mudzimu. Kwako mapfumo murenzi anokureva kuti mumwe nemumwe anouda saka vanosumudza zvinhu zvekuti iwewe hauzokwanisa kufamba munzira dzako dzauchabatsirwa nadzo nasekuru. Wombopfidigira hana yako wozvichengetera wega. Chimwe chinhu chandinofanira kukutsiura nhasi pamwe wakatsurwa nevabereki kana kuti gamba vakafa kana gamba vapenyu ini ndichaita mubereki wako chaiye chaiye Zvaunomwa zvinodhaka muzukuru. Handina kuzoona akaenda mberi achizvimwa akaita upenyu hwakati swatu. Hanzi zvinhu zvaunoshandisa zvaunomwa zvinodhaka nasekuru. Handina munhu wandakazoona akaenda mberi neupenyu akati tsvikiti. Zviiko zvamuri kumwa pamusoro ichanga? Zvii zvauri kunwa tibva taziva kuti ah, i brand newhisky. No. Aya. Handina kuzoona akazoenda mberi kuti zviite. Uri kuzvinzwa zvandikutaura? Ndinoda kuti usiye izvozvo woenda kune mhamba inotiwo munhu ukamwa zvinenge zvakati oo semunhu akuda kuita rekushandira vadzimu handizvo nekuti wati mudzimu hausoda kuiramba iwe wati unoida ini ndikati ndoda kumbokushanda ndione kuti ndimbotanga ndabvisa mhepo chaiyo yakakupfeka ndomboirasira kumatondo asina mvura tozotanga kuita zvemudzimu handizvo nekuti tiri munzira yekubvisa mhepo dzakakupfeka ndo munzira dzacho dzekuona kuti zvakadini ah, mutsaraka wakarebaka uyo kuita basa iroro Tinenge tichida kuona kuti mhepo iyi imhepo rudzinyi, handizvo? Munguva iyoyo yatinenge tichigadzirisa kubvisa rakakutevera kana kuti rakakugara risingadi chakanaka, ndiyo nguvazve munzira iyoyo yekutarisa kuti mudzimu uri papi mwachiuyi, handizvo here? Ndiyo gwara ratinoziva rakanaka isusu ratinoshanda pano zuva nezuva. Wasekerera. Zuva nezuva. Eh, tichiri mugwara iro rekubvisa mhepo rekubvisa ndiri kwari kudididi ndiwo gwara zviri tiri kuona kuti Zvangadodii handizvo. Hazvinetsi izvo zvokuringidza nekunoona nekuziva. Igwara doko doko chaiyo. Asi chiroora kaiwe nayo nzou. Totenda cha. Nekunyara kwaunoita musikana unopfimba iwe. Hazvikwani manyariri vakadai avo. Ah. Musikana hangu ndiri kumuona handizivi kuti wakapfimbirwa nani neni here kati nemumwe. Wakapfimbirwa nani musikana wandiri kuona? Ah. Ndandogangu. Wairuma zvigunwe? Ah, wemugariro hangu ndogara ndichiruma zvigunwe. Akomana ka. Unogara uchiruma hako zvigunwe? Ya, zvakanenzara hapana zvigunwe. Unenge uchingoruma chete? Ah, nechingoruma. Ah, mai vangu shawe. Saka unoshandepi? Ah, ndoshandira hangu kuSouth Africa. KuAzani? Mm. Ndokwaunogara? Eh, ndokwandinogara. Ko kuno wakauya kuzodii? Eh, ndakavinga nyaya dzematare iwaya ndasvika pakuti ndagumirwa. Hauchazvinzwisisi? Ah, ndatadza hangu kuziva gwara razvo neupenyu handichanzwisisi kuti zvakuenda nekupi. Oh, nenyaya yemazuva anga wachiita kuti anongoramba achidina achingotaura munzeve dzangu. Yeah, matare ngaagadziriswe. Saka nguva dzese anogara achitaura yakati ane nguva yekuuya ane nguva yekumira. Kana ndikapikisana ndikasepandakanga ndafunga kuti ndichirega kuuya zvanga zvanya. Zvanga zvanyanya. Ya nekushanda kwacho kwakusingachashandiki. Ah, saka zvazva zvanyanya muzukuru. Saka panguva dzinozika isusu tinosvuta bute. Unodzidzirawo padoko paunogona ungosvutawo kuti zvifambe zvakanaka. Unongosvutawo tichitandara sezvatiri kuita izvi. Tiri kutandara tichisvuta tichimwa tichitandara tichisvuta tichimwa. Hameno Robert kuti anozvifambisa sei handizivi. Ndiye anenge akaomerwa. Ini handiomerwi ndikaomerwa pano unotouraya vanhu chete. Hmm? Kushaya masese. Ah, ah. Uda kundiite sei? Zvuta zvuta to ndichiona tichitaura. Hazvityisi izvi, zvinotyisa chai hamutyi. Ah, eh. Hazviurayi. Hazvimbourayi kana, zvinoendera kumashure. Ndozviwawa zvamunonwa izvi. Ah, ndozvouraya izvozvo. Hmm. Umwe munhu ndakamuudza kuti uchafa siya apa kachitaka kako kasara kakadai. Haana kuda kusiya. Izvi akafa. Ndozomutaura Robert manje. Ndomuudza. Eh, chikomba chenyuka. Hmm. Ndatomutaurira. Chakafa. Moti handimuudze ndimutaurire. Ini handina zorori. Ayayayaya tichinge chinhambwe. Chinhambwe chaicho. Hanzi unoda kuti ushandwa. Ushandwa umbotanga wabviswa ndere pamusoro. Wabviswa nderekwa dzako wobviswa mhepo dzekumusha dzinotevera wobviswa rese risingadi chakanaka tozotanga kuti kushi takushanda zvemudzimu. Toona patinogumira. Hamene chido chemwoyo chako chachiti. Sununguka zvako mzukuru. Sununguka zvako nasekuru. Sununguka chako wako kuti chachiti. Ah, sezvo basa rakati kurei chitarisa pane nguva ini nepandinoshandira nekunoku hameno kuti zvingandofamba zvingaenzaniswa sei ndati chido chemwoyo zvenguva tisina kutaurira chido chemwoyo chako chaunoda kuti ndikuitire ndechipi Chandinoshuva chekutanga ndikwanise kugarawo nevamwe nevamwe tichitandara ndisava munhu anoda kugara ega. Chechipiri ndivewo nemudzimai nekuti ndokuti ndikwanise kugara nevamwe uye zvandoshanda ndisangova zita kuti ndoshanda pakati pasina zvinoonekwa zvinge zvichionekwa zvisangova zita kunzi anoshanda basa. Nekuti rinowanikwa zvaro harisi rekuti ndinotambudzika kushaya basa asi kuti zvinozondokuti zva zvandinoti ndizvimise zvavapo zvimwe zvotorwa nevemutemo zvimwe zvoitwa zvakasiyana siyana. Nhai muzukuru, ndine mubvunzo. Iwewe ukashanda haupiwa pfuma here muzukuru? Ndinopiwa. Unopiwa? Mm. Kana waipiwa pfuma iyoyo unoitei nayo? Pandinoti rega ndiitewo zvinoita kuti ndisango cheuvi ndisaita basa rimwe chete ndiite rimwe inoenda kumbavha vanhu vasinoita zvino pekupedzesera vanhu vanenge vachingoda kungotora mari zvisiri pamutemo zvinongoramba zvichingodzokororeka. Kamba zve vati unoshanda basa rei? Ah, kunogadzirwa mota kugadzira nezvikepe kugadzira zviguruguru zvinofamba mvura izvi. Ndinoda kuti muzukuru uchitsanangura nhaurwa yako unyatsoti sikwatu usakakama ani unonzwa matauriro andoita ini handikakami ndinonyatsoti sikwatu nenhau yangu kwandinoda kuinda nekwandiri kubva ari mumwe munhu anoziva anogara aziva kuti ya handikakami kakami ba ndosaka tatimbotambanuka paya kuitira kuti musi wako ubve kubva kwawatangira uchipinda kumukova wekutanga kusvika kuno utoriko Unenge wakareba kusvika kwese uko. Kuratidza kuti pano makasununguka, makapombonoka kutaura neni, kutambanuka nekusekedzana neni. Hausi muroyi kaya wekuti ndinotsamwira kaya. Izwi badzi rangu ndo rakashata chete. Izwi badzi rakangoipa. Asi munhu wacho akanaka chose. Mwoyo wangu wakanaka. Izwi ndo rakashata. Ndo randingatotuka zvangu. Asi ndichikutsanangurira pari nhasi. Musha wako iwe wawakaberekwa une hurombwa. Uri kuzvinzwa? Une kubata bata kwe hama dzako dziripi iwe? Dziri kuMasvingo kumusha. Havadi kufamba newe sei? Mudzinza rako hausi wega usina kuroora iwe. Totenda. Vanasikana vemukati medzinza rako vakawanda vasina kuroorwa ke. Chokwadi. Ko vabereki vaive? Vese vakashaya. Ko vasara kuita vabereki nhasi? Variko kumusha ikoko. Havadi kufamba nevana sei? Zviri kuitika muvana havasi kuona. Vanozviona. Ko sei vasingadi kufamba? Ndofungwa dzangu kufunga kuti vakaromba. Unoziva kuti muzukuru ka unoda kutobatsiridzwa chaizvo chaizvo kutangira padzoro rekwako iri dzoro rako chairo chairo ndoroda kutanga kubatsirwa kuti unyatsofungawo zvakati sikwato semafungiro anoita vamwe vana vevamwe vanhu usapota uchidzimaidzwa pakufamba kwako uri kufamba zvako asi uri murima Kwana sekuru uri kufamba zvako uri murima. Uri kudzungaidzwa. Uri kudzungaidzwa. Ucharamba uchidzungaira ruse raunoita uchidzungaira asi ndichakuyambutsa. Hunge uchida kuyambutswa kwacho. Ah, chido nemoyo totoda kuyambuka. Uri kubatwa matama futi. Ati matama ako aya ari kubatwa hausi kugona kunyatsobudza ah, mari. Ndinoda kuyambuka kuyambuswawo. Muzukuru, wakamboona munhu achiuraiwa here? Wanza kumboona here munhu achiuraiwa? Handina. Hmm? Handina. Vakambobata banga mumaoko mako? Eh. Uchiuraya? Ah. Saka chinyi? Handitosiwo. Iwe ka. Nevangu Robert. Chakadii? Aiwa. Vana venyu ava. Vana venyu ava, vana venyu ava. Idzodzo. Kana muchinge mabira mhiri dzemakungwa, handizvo? Uri kufambira nemushando wekwako. Uri kuzvinzwa? Usanofambira nerausingazivi kana nekwausina kuswera. Ndizvo mwana. Fambira zvinhu zvimwe chete zvakangoti swatubadzi ndakafambira kushanda. Wauya kuno kuzoona ana sekuru, wafambira kuzopona. Handizvo? Kuti ndiyambutsei ndipone ndiende mberi. Zvino ukati chaunobata mumaoko mako chinenge chakasviba, chauri kunoita uku chakasviba, uku uri kunovavarira chakachena unosvika nguvai? Hakusvikike. Unogara nani kuwazaniko kwawabva wabva? Hanzi unogara nani kuSouth Africa kwawabva? Ah, South Africa nditoga ndogara ndega. Unogara woga? Eh, kasi ndaunzira kuuya ndanogara hangu namukoma. Kasi zveupenyu hwese ndaigara ndega. Uchadzokera? Eh, ndinofanirwa kudzokera. Iwe unodzokera ndakubatsira. Kwanzi unodzokera ikoko ndakubatsira nasekuru. Ndombuda utanga kutokusuka kuti poshi. Unoziva unoita sewakanyarara kuona kuti kunge wakapusa pane vanhu so asi wakangwarisa zvisingabviri. Iwewe. Ai chokwadi. Uri tsotsi chairo. Tsotsi chairo nembavha nehumbavha hwese wakazara pauri ipapo. Ha? Apa mukuti changamire mukuti anotora zvisiri zvake here? Eh. Ah, chinoitika hacho Ah. Eh. ndechekuti kana tikashanda tose Eh. ukada kundipuruka handikuudzi chandongoita kungokutorera zvako zvese. Ari kuita seakanyarara. Eh, Pane vanhu eh, so. eh. Kuita Asi- mutsvene chaizvo. Asi Asi ari kuseri uko hakuna kumira zvakanaka. Ndika chero usina hako kuti unobuda muofisi ipi eh, kana yangoti hande zvatova zvangu hakuna kwaunoita. zvatoo zvako. Handiiti hangu zvekupaza kana kutorera mumwe Eh. toshanda tose zvakanaka Eh, asi zvatatenderana ukasazviita unozadzisa iwewe. ndozadzisa zvaunoida kuti ndiitira ini ndozvandokuitira Zvose unobva watora bva zvaita zvako. Ndozvandoita. Ha, matare nhasi anakidza. Anakidza. Ah, Apa kana mukasangana naye chero kubva pamamuchimuona paya. eh, Zii. eh, Kana kudaira kwacho hanzvashaya zvake. Eh. Kuita semunhu asiri kuziva zvaari kuita. Eh. Idzo dzirimo dzakakwana. Dzakakwanisa chose ipo paya apa. Eh. Dzakakwana chaiko. Ndosaka ndamboti iwe musoro mako chero utanga ushandwa. yeah. Ndava nekuti tiri kutaura nemunhu munhu asi ipapa ari munhu asi haasi munhu. Okay. Pfungwa dzake idzi ndikada kutanga kumubvunza kuti iwe pawakauya muno wakafambira kuya kuzobatsirwa here muZimbabwe? Eh. Ha? Ndakazozobatsirwa. Chete. Ah, Hmm? ah, chete. Ah, hazvichaiti muzukuru. Apa apa taakumberi. Eh. Ndichazvitaura chete. Mm. Ini ndonzi ndini ndichazvitaura chete. Okay. Ndinozvireva muzukuru, ndoera shumba, iwe unoera shumba, inoera shumba. Ndozvireva chete. Ini ndichazvireva. Asi ipapa handichazvirevi panapa. Ndichazvireva. Ndotozvireva, haumboindi isina kutaura unonyepa. Ndozvireva zvose. Eh? Batanidza marwendo. Ah, shumba iwa uri muhombe. Eh? Shumba. Vakabatanidza marwendo emuZimbabwe. Oh. Akabatana marwendo. Eh. Ah, ndibva ndambofura nekuna sekuru ikoko. Eh. Asi ndichibva ndamboenda nekoko nekoko. Eh. Eh? Saka urati kubva kwawakabva kuHazani hauna kana shamwari muno muZimbabwe. Ah, ah, muno mudzirimo. Ai, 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 ai. Vakutoti mukomana akabva kuZimbabwe, akabva kuHazani. Saka changamire. Akabva kuSouth Africa. Saka muri kuti akatize? Ah, iye muzukuru agotize zvake, ane zvaakafambira kuno. Oh. Eh, haurongwa matare. Oh, okay. Ane zvaakafambira hake. Alright. Matare, zvino Eh. zvichaita. Zvimwe zvacho manje ndiye ndakuda kuzototaura ndoga ndoga. Ah, zvakaoma. Eh. Ai, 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 ai. Eh, shumba, chikara. Chikara chematundu. Eh. Kuroora hauna, makwati hauna. Ko unozotora sei zvese izvi iwe uchishaya makwati? Ah, zvinongoitika muno muZimbabwe handina hangu kusununguka ndokusaka ndichinyanya kushandira hangu ndikoko. Muno mandinzwisisi zvinoenda nekupi zvichienda nekupi. Asi kana shamwari dzako idzi dzikakuona vanokudzidzisa kuti zvinofamba sei? Ah, ivo vanotarira zita kasi zvirimo mumwe hamuna chirimo. Kutarira zita rekuti kudii? Hanzi nasekuru, iwewe wati muno iwewe zvemuno haunzwisani nezvemo. Asi une shamwari dzako iwewe dzinokwanisa kukuudzawo mamiriro akaita muno, dzinokudzidzisa nezvemuno. Eh, dziripo hadzo. Ndivanani shamwari dzako kundiverengera mazita ndambowaziva. Kune kwandatwara. Kune kwandambotama kwandamboenda Hanzi ndakuziva. ngondiudza mazita acho ndimoziya shamwari dzako iwe. Ah, dzakati Wandei. wandei. Wakabva kuHazani riini iwe? Hanzi wakabva kuSouth Africa riini? Ah, gore roda rotanga iro tatobva muChristmas. Gore iro ratarire sekuru richitanga. Saka iko zvino uri kugara kupi? Ndiri kugara Handisati anguda kunyatsoka asi ndimo muno muGlenview kumunin'ina wangu. Ndimo muno munharaunda. Munin'ina wako anoshandei? Haashandi. Anenge agara? Ah, kungogara. Ah, zvakanaka ndichakubvunza zvako. Saka zvakadaro nhai muzukuru. Iwewe wati unochemera kuti chaunobata nemaoko chiendeke ndizvo? Totenda. Wati unochemerazve kuti ugadzirwe nyaya yemudzimu ndizvo? Totenda. Watizve unochemera kuti ndiite mudzimai ndizvo? Totenda. Ndanzwa uchichemera zvinhu zvitatu handikanganwi. Totenda. Ndizvo here badzi zvaunochemera? Ah, rega ndive nekuti ndinyatsokubuda pachena. Zvemudzimazvo ndizvo. Kasi paizwi racho raitaura ndisingazozivi kuti ndezve ndiwo mudzimu here asi nekuti pane matare aita sokuti anga kwete angaita aitaurwa ipapo nokuti zvimwe zvezvitaurwa zvinenge zvichitoitika ipapo ipapo ndopana chizoti ndiye chitaurwa Zvakafanana nechii muzukuru zvinenge zvichitaurwa zviva zvoitika ipapo ipapo zviri. Ah, semuenzaniso wakatanga kutaura chiti pandichazotaura nemi vanhu vemumhuri yekwangu pandichataura kuchatanga kumboti naye mbijana panguva dzacho idzodzo patakataura ndichiri ikoko chiti ndachikumbira kuti deno tazama kuti tifambe tiri pamwe chete panguva dzacho idzodzo ndakazoisirwa ndakava kuzonzwa kuti takwakunaya zvekare pamuri muna October uye ndiri ikoko paye nguva yelockdown angotaurwa futi ichitaura kuti Nguva yamboitwa zviya zvema zvekuzorora kwevanhu izvi munyika ino munyika ino iyi. Eh, pandanzvimbo yandaigara angotaurwa kunzi kuti muzive kuti ndine ani mota dzema soja nemapurisa dzichasvika dzichikomba panzvimbo yandinogara zvakafuma zvichiitika zvekare panguva idzodzo. Zvemauto nezvemabhurakwacha zvichasvika zvokomba panzvimbo yavanenge vagere and ndo zvakasvika futi zvichiitika. Saka ndopandisingazozivi uyezve ndikati pandakazonzi ndicharwara ndakaudzwa futi ndicharwara kasi ndichipinda chipatara chacho panenge pane ambulance nemota yemapurisa zvinhu zvekuti zvakabva zvangoitika zvekare. Hanzi ndakaudzwa futi kuti uchaita urwere asi uchienda muchipatara chaunenge uchienda muchange mune chiguruguru chemabrakwacha nechiguruguru chinotakura vanhu vanenge vakuvara kana patsaona kana kuti varwarisa. Saka hanzi zvakabva zvangoitika. Iwe chiguruguru chemabhurakwacha nhasi ukarwara pana panouya here chiguruguru chemabhurakwacha uchirwara iwe chouya kuzodii? Chine mutauro. Pfungwa dzako ngadzishande panzvimbo iyoyo chouya kuzodii? Zvapera pfuurira kumberi mukuru. Ndesinganzwisisi kuti iyi mhepo here iri kungoti ndakarara inenge ichipa mazwi kana kuti mudzima handichazivi kuzvipatsanura. Matsanangurire andakuita Dai yanga iri ngozi ingadai ndakuudza kuti ingozi. Dai yanga iri nderekwa ingadai ndakuudza kuti inderekwa. Uyu mudzimu wekumusha kwako. Ucharamba uchitsanangura asi zviripo muzukuru tinotanga kuyerura mhepo dzakaipa totsveta uku. Ngozi dzemumusha dzotsvetiwa uku. Mhepo yakaipa yotsvetiwa uku. Toyerura zvese tobvisa osara iwe nechauinacho chacho ndochatichida kuona. Ndovazvinzwisa. Ndochatichida kuona kuti chinyi chiri kutaura mazwi kwauri ndochachida kuziva isu tose nesu takatomirira kuzviona tose ini ndoda zvinhu zvokuona handidi zvinhu zvekunzwa ndoda zvinhu zvokuona ndoga nemazoda ndisazotaurira vapwere nhema ndinoda kuzvikuona kana robert ndinoda kuzomunza ah, mukomana uya ane mudzimu chokwadi mm. eh. haa vazukuru munhu uya chokwadi ane chikwambo ndinenge ndida kuona ndoga izvi zvekuti ha andinoda kuona ndoga muzukuru ndine zvinhu zvandinotarisisa nazvo chaizvo zvandichakushanda chaizvo kuti ndione kuti chokwadi chokwadi mudzimu kana kuti chinyi pano nhasi kwete mangwana zuva richiripo iri richiripo chaizvo ndichange ndichikutokuita izvozvo ndoda kurara ndatoziva kuti nhasi mudzimu chinyi chakazodini chikazodini robert anoswera azvinzwa kuti chinyi. Nekuti tine gwara racho rekuzviita izvo. Gwara riripo usangonetseka hako muzukuru, zvose zvaunoda pano ndiripo. Kana ukandipa mubvunzo ndiripo, asi ndine yangu mubvunzo iri mukati memwoyo wangu yandisingakwanisi kutaura iko zvino, yandinofanira kugadzika pasi apa ndigokubvunza, nekuti handichakwanisi kukutaurira dzimwe nhoroondo dzemabira aunoita kana dzemaitiro aunoita kana mafambiro awakaita kupinda mukati medzimba kwetinori. Zvose zviri mukati memboni dzangu zvazara iko zvino, ndatobuitirwa kutaura kuno. Ndandazarwa iko zvino zvikabuitirwa zvisina kundimirira zvakanaka. Asi zvisinei ndichakubatsiridza. Handi unozvinzwa? Ndichakubatsiridza asi hari mwiri wemumwe ndikuvira. Ndiri kuvira muzukuru asi ndichakubatsira. Kubatsira ndinokubatsira. Raunochema iroro ndichakuitira. Handizvo? Unotenda here kubatsirwa neni? Ah, ndinotenda. Unotenda? Ndinotenda. Saka zvishuwo zvako zvemwoyo ndo zvokupedzisira zvawataura ka? Ah, ndizvozvo. Zvimwe zvose ndini ndichakuudza.